Svondo tiri pachirongwa Jesu unoporesa mwanasikana womukadzi weSirofenike. Amen. Zvikanzi wakasimuka ipapo akaenda kunyika yeTire neSidhoni. Akapinda mumba asingadi kuzivikanwa nomunhu akakonewa kuzvivanza nokuti mumwe mukadzi waiva nomwanasikana muduku wakanga ano mweya wetsvina wakati achimunzwa akauya akazviwisira pasi petsoka dzake. Zvino iye mukadzi waiva muGiriki worudzi rwavaSirofenike akaramba achikumbira kwaari kuti abudise mweya wakaipa pamwanasikana wake. Akati kwaari, Vana ngavatange kuguta, nokuti hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akapindura akati kwaari, Hongu, Ishe, kunyange nembwananavo dzinodya pasi petafura zvimedu zvavana. Akati kwaari, Nokuda kweshoko iro, enda, mweya wakaipa wabva pamwanasikana wako. Akaenda kumba kwake akawana mwana avete pamubhedha, mweya wakaipa wabva. Amen. Tinowanzotaura tichiti mukadzi ikereke yaMwari. Mukadzi ikereke yaMwari. Zvino kana ari mwanasikana chii? Tinoti ikereke duku iri pasi peimwe chii? Kereke. Naizvozvo mukadzi weSirofenika unokwanisa kunge iri kereke yeSirofenika yakanga ine imwe kereke duku kwairi. Dzimwe nguva kunoita kuti kereke hombe iri pamusoro inoita dzimwe duku dziri pasi. Ndakambopa muenzaniso wekuti makaenda kana kuvaRoma makapinda makati Roman Catholic Church in Zimbabwe munoudzwa mamwe makereke mazhinji ari munzvimbo dzakasiyana. Even mumatownships munokwanisa kuita kereke mbiri dzeRoma dzinenge dzine mazita akasiyana. Ivava ndovatingati vanasikana nekuti vari pasi pekereke hombe yeRoma yeZimbabwe. Nyangwe zvakadaro panokwanisa kuti kereke hombe yeRoma yeZimbabwe koti kereke yeHarare koti kereke yeChitungwiza iri pasi pekereke yeHarare koti muChitungwiza imomo moita unit K, Seke, unit D, unit A kwose kwose Zengeza 1, Zengeza 2, Zengeza 3 anenge ari makereke ari pasi pechii? PeChitungwiza. Asi even paZengeza 1 panokwanisa kunge pane 2 mukati imomo. Nokuda kwokuwanda kwavanhu, makereke duku anenge ari pasi pekereke hombe. Mwanasikana mwanasikana chete. Amai ndimai. Maona? Vanasikana vanokwanisa kuwanda vane mazero akasiyana siyana. Vamwe vari pakuwanikwa vamwe vaita sei? Vasati vasvika pamazero iwawo. Maona? Asi vanasikana vose. Naizvozvo kana tichitarisa nyaya iyi hatingati isusu hatingatadze isusu kuti titi Amai veSirofenika vakanga vari kereke hombe kupfuura chii? Mwanasikana wavo. Chiri kuitika apa ndechekuti vakuru vechechi yeSerofenike iri kunzi mukadzi uyu vakauya kuna Jesu vakati tine zvinhu zvinonetsa mukati medu zvatinoda kuti mugadzirise. Zvichida kereke yakanga ichishayo mweya, yakanga isinawo mweya. Yakanga ingori kereke chipindwe chibude, chipindwe chibude, namakororo, nambavha, namahure, namatsotsi. Yanga yatove kereke yechi yekuti varoyi vanouya vachironga imomo vasina matyira vachitongoita zvavanoda. N'anga dzinenge dzizeremo, vavuki Zvose zvakaipa zvinenge zviripo. Kereke yanga yakaita somurwere. Ini dzimwe nguva kurwara kwayo kunenge kuchiri kutadza kuita sei? Kukura. Iri kutadza kuendera mberi. Iri kungoramba yakalokwa panzvimbo imwe chete sezvinonzi yalokwa nevaroyi sezvinoita vakadzi kana vachiloka murume wavo. Vakadzi vane godo havadi kuti murume wavo abudirire wavanenge vakarambana naye kupfuura murume wavanaye ikozvino izvi. Saka vanoenda kuzvimbuya zvavo nekuzvinin'ina zvavo nezvikoma zvavo kuti vandotsvaga mishonga yekuita sei? Yokusunga, yokusunga murume kuti asazobudirira kupfuura chi chikomba chavanenge vawana. Kana zvichitoita vanenge vachitoshuwira kuti chi dai zvikunzi Kukwanisa kwemunhu uyu kwose kunge kwauya pane chi pane chikomba chavari kuda ichocho. Vanenge vachimhanya vachiti hee murume haaite, haaite, haaite irombe. Ivo vachiziva kuti vakaita sei? Vakasunga nezvinosungwa. Ndomafambiro avo. Ndosaka nyika dzichifa. Vanenge vaiswa pamusoro vanenge vari chii? Vemishonga havazi vanhu vanenge vakafanirwa kunge vachibata. Nyika dzinofa. Mirayiro yenyika yakanaka haiziriyo mirayiro inowanikwa pauroyi. Mazviona manje? Mirayiro yenyika yakanaka haiwanikwe pan'anga. N'anga navaroyi vanotouya nedzimwe mirayiro yavo isingadikanwe pakutonga nyika. Zvinosvibisa nyika. Dzimwe nguva wakaona muroyi achibudirira hameno kwaazviwana, hameno zvaaita kutsvinga wakatotarisa nhoroondo yake kutoone mumwe munhu zvichida waaigara naye aigara achibudirira, waigara uchiita zvinhu zvinoendeka waanenge akatamba imwe. Ndomafambiro ezvinhu izvozvo. Zvinoita kuti kereke yatangwa, nyangwe kereke iri pamusoro nekereke dziri pasi zvichitadza kubudirira, dzingori kereke njee, kereke dzisina maturo. Kungonziwo vanhu vanongoti tinongoendawo kukereke vachionekwa muraini vachibuda vakapfeka majozheti nemagogo vakagadzira zvakanaka vakazvipenda zvakanaka nzara vakazvipenda maziso vakazvipenda miromo vakapaudha paudha vakanaka vachienda kuchechi asi kunenge kusina nezvechechi ikoko kungobudawo kungonziwo tinzi taenda kuchechi. Pane vamwe vanenge vane shungu kuti chechi ibudirire. Vanhu vari kuedza asi chechi zviri kukona havana simba, havana kupuhwa njere kana simba rekuti varane chechi iyoyo. Shungu dziripo dzekutanga chechi zvangofanana neniwo. Shungu dzakanga dziripo dzekutanga chechi asi hazvireve kuti ndinenge ndichikwanisa kuzoti chechi iyoyo iite sei ibudirire. Dzimwe nguva zvinenge zvichitoda vamwe vanhu kana kuti ruzivo runenge ruchibva kumwe kuti rwuite sei chechi ifambe zvakanaka. Tokwanisa kutenga chechi zvinoenderana nekuti basa rechechi iroro nderei. Kana ingori social gathering neku a money making project haizvo hazvinetse izvo zvinokwanisa kuitika. Zvinokwanisa kuitika futi nekuromba muridzi wechechi anenge akatoromba kare kare. Asi kuti chechi imhanye pamweya zvinotoda something zvinotoda something vaprofita vazhinji vanotozouya voti chi aiwa chimbotiratidzai kuti totaura chii kuchechi kuti chechi dzedu dzifambe dzangova chechi dzekungoita sei dzengotaura zvisina maturo neuprofita hwavo hunenge uri uprofita hwechi hwekuromba Hongu vanotaura zvinhu zvinenge zvichazoitika kana kuti zvinenge zvakaitika before asi dzinenge dziri chi n'anga dzavanhu. Hazvirambidzwe izvozvo, hazvirambidzwe. Asi kuti chechi haizi chechi chete chete. Pamuri kuenda pan'anga asi havasi kuda kuzikanwa sen'anga. Pamuri kuenda pasvikiro asi harisi kuda kuzikanwa sesvikiro. Rinongonohwandawo nekuti tiri pachechi nekuti inoziva kuti vazhinji vanouya kuchechi naivowo n'anga dzinenge dzichida kuita mari ndosaka dzichipa huroyi nekunyepera kunge dziri kugadzira vanhu vanorwara neuroyi. Ndezvemari, ndezvemakwati. Kereke, tiri kutaura kereke. Zvikanzi wakaenda kudunhu reTire neSidhoni. Muri kuzvinzwa? Kana toda kuziva kuti sei zvinhu zviri kufamba zvakadai mukereke iyi, munoda kuti munzwisise, munofanirwa kunzwisisa kuti Tire neSidhoni zvakanga zvakaita sei. Panhoroondo napanguva yaJesu. Munofanirwa kuzviwana muBhaibheri renyu. Hazvinetse kuvaprofita vakuru zvinenge zvakanyorwa, zvinenge zviripo, zvinenge zvakatsanangurwa pamusoro pekutukwa kwavo. Kana muda kuziva kuti guta rakanga rakabudirira, chii chaiitika muguta imomo munopuhwa. Saka zvichida ngatitsvagei kuti Tiro neSidhoni dzinotaurwa zvichinzi kudiiko nazvo navaprofita. Ndisati ndaenda kure, ndinenge ndichida kuti ndimbotaura zvishoma pamusoro peTire because Tire iguta rinondifadza makare kare aro. Zvatanga kuti Israeri ive nemadzimambo, zvinonzi Dhavhidhi namambo waTire uye ainzi Hirami vaive nokuwirirana kukuru. Vaiitirana zvakanaka, vaizivana, vaibatsirana. Zvinonzwa kunzi mambo weTire waiendesa chakati kuna David, David uchiita chakati kuna mambo weTire. Vakanga vane ukama zvichida nyangwe nevakadzi vaipanana. Makaenda kuna bhuku raMadzimambo nebhuku remaChronicles. Zvinotaurwa panguva yaSoromoni namambo weTire. Zvikanzi Soromoni wakatsvaga unyanzvi hwemunhu anogona kushanda nechi nendarira namatare negoridhe nezvose izvo. Anogona kuumba zvinhu nekugadzira zvinhu zvemukati mechi mekereke, mukati metemberi yaaivaka. Rangarirai kuti zviri kubva kuna mambo weTire weSidhoni. Panze paBhezareri naOhoriyabhi vakanga vari vana vavaIsraeri panguva yekuvakwa tabhenakeri naMozisi. Soromoni wakatsvaga rubatsiro kuna mambo weTire. Zvikanzi wakapuhwa muranda weTire, mwanakomana weTire. Zvikanzi wakanga une hunyanzvi, hungwaru nezivo yekushanda nezvinhu izvi. Zita rake rakanga rakada kufanana neramambo weTire rainzi Huramu Abhi. Wakamuitira zvinhu zvizhinji zvakanga zviri mukati metemberi, uchimuvakira zvimai nekumudhizainira zvimwe zvinhu zvakanga zvakangonaka naka zviya zvaiwanikwa mukati metemberi yakavakwa naSoromoni. Zvikanziwo naSoromoni achitaura kuna mambo weTire, zvikanzi hakuna vanhu vanokwanisa kucheka matanda kupfuura vanhu veTire. Naizvozvo tumidzira vanhu vako kusango reRebhanoni vagocheka matanda vagoaisa mumvura agoendeswa Jopa ndigoatora kubva kuJopa ndichiendesa kunovaka temberi yaMwari wedu, Mwari wababa vangu. Nekuti nyangwe patsamba yaaitaura yaakanyorera kuna mambo weTire mushure mekunge agadzwa kuita chi mambo, wakataura achiti achikumbira nokuda kweukama hwakanga huripo pakati pamambo weTire nababa vake. Mambo weTire wakati wakafara chaizvo kuti Mwari wakaisa munhu wakangwara kuti abate chigaro choushe chaDhavhidhi. Soromoni wakaitira zvakaipa mambo weTire. Mambo weTire wakaitira zvakanaka kuna Soromoni. Panyaya yamaguta, nyaya iyoyo iripo. Asi panguva yekuvakwa kwetemberi, Soromoni wakakwanisa kupa zvaida mambo weTire zvakanga zviri zvokudya. Ndiye akanga atovimbisa kuti ndichakupa zvakati nezvakati nezvakati. Akazviendesa izvozvo. Zvikanzi namambo weTire, ini ndakutumidzira vanhu kuti vanocheka matanda sezvawataura, asi usaregere kuita sei zvawandiudza kuti uchaita. Temberi yakavakwa ikapera pamwe chete neimba yechi yeRebhanoni. Imba yaSoromoni yanga iri muchi mudondo reRebhanoni. Ko chimwe chii? Imba chaiyo yokutanga yaDhavhidha yakavakwa namambo weTire. Yaaigara iyo yainzi palasi yake. Neimba yake yakanga iri kusango kudondo reRebhanoni yakavakwazve namambo weTire. Mapango ndiye aimupa, akamupa vanhu vane umhizha vakamuvakira imba. Saka maona ukama hwakanga huripo pakati pamambo weTire namambo weIsraeri. Hwakanga hwakakosha, hwakanga hwakanaka pakutanga kwahwo, hwakanga hwakanaka. Mambo weTire wakaitira zvakanaka Dhavhidhi, wakaitira zvakanaka nomwanakomana wake Soromoni. Soromoni ndopakupera kwake woruza njere dzake, kwete kuti wairuza njere, wakanga wongomonera pane zvinhu zvakaipa. Ndopaakazoitira mambo weTire zvakashata. Wakamupa zvimaguta zvakanga zvisingabatsiri. Zvangofanana nekuti munhu unotaura kuti kune guta iwe uchipa munhu chirambahuyo. Kunonzi kuchirambahuyo maikuziva here? Kupa munhu maBaghdad woti uri kupa munhu guta. MaBaghdad anenge akatsveyama anenge asina kutombobatana zvawo. Madhoo mamwe anenge akabva mamwe anenge asina marufu. Zvikanzi maguta erudzii awandipa aya my brother? Unondipa zvinhu zvakadai? Mambo weTire anga akamuitira zvimwe zvinhu zvakanaka zvisiri zvetemberi. Zvanga zvitori zvimwewo zvaanga amuitira zvakanaka. asi wakamuitira zvinhu zvakaipa. Ukama hwakanga huripo pakati peimba yaDhavhidha namambo weTire. Zvinhu zvichiri zvakanaka. And tochienda kuvaprofita zvino. Totitangirei isusu pana profita Isaya kunzwa kuti anotaura kuti chii nenyaya yeTire kana tikazowanawo peSidhoni toita ipapo. Zvikanzi Isaya 23 chirevo pamusoro peTire. Chirevo pamusoro peTire, chemai imi zvikepe zveTashishi, nokuti raparadzwa, hapana hapachine imba kana pangapindwapo. Vakaratidzwa izvozvo vari panyika yeKitimi, imi mugere pamhenderekedzo yegungwa. Nyararai iyemi vaifumiswa navatengesi veSidhoni vanofamba negungwa. Pfuma yaro zvaiva zviyo zveShihori, zvibereko zveNairi zvaiiswako pamusoro pemvura ndipo paitengeswa zvose zvamarudzi avanhu. Nyara iwe Sidhoni nokuti gungwa rataura nenhare yegungwa richiti, Handina kurwadziwa, handina kubereka, handina kurera majaya kana kukurisa mhandara. Kana shoko richisvika Egipita, vachava neshungu kwazvo pamusoro peshoko reTire. Yambukirai Tashishi, chemai imi mugere mumhenderekedzo yegungwa. Gara ndiro guta renyu raifara, raivapo kubva kare nakare, raiiswa kure kure netsoka dzaro kundogarako. Ndianiko wakafungira Tire izvozvo, iro raipaurira korona? Vatengesi varo vaiva machinda navashambadziri varo vaiva vanokudzwa panyika. Jehovha wehondo ndiye wakazvifunga kuti amhure kuzvikudza kwezvose zvinokudzwa nokuzvidza vose vanokudzwa panyika. Pararira panyika yako seNairi, iwe mukunda weTashishi. Hakuchine bhanhire rinokusunga. Wakatambanudzira ruoko rwake pamusoro pegungwa, wakazunungusa ushe. Jehovha wakarayira pamusoro peKenani kuti nhare dzayo dziparadzwe. Akati, Hauchazofari, iwe mukunda weSidhoni, mhandara yakamanikidzwa. Simuka uyambukire Kitimi, naikoko haungawani zororo. Tarirai nyika yavaKadhiya, rudzi urwu haruchipo. VaAsiria vakafira, vakaiita nyika yezvikara zverenje. Vakamisa shongwe dzavo vakawisa dzimba dzoushe dzaivamo, vakaiita dongo. Chemai imi zvikepe zveTashishi, nokuti nhare yenyu yaparadzwa. Zvino nenguva iyo Tire richakanganikwa makore 60, zvakaenzana namakore amambo mumwe chete. Kana makore 70 apera, Tire richaitirwa sezvinoimbwa parwiyo rwechifeve runoti, Iwe chifeve, wakanganikwa, tora mbira upote neguta, ridza zvakanaka, imba nziyo dzakanaka kuti urangarirwe. Zvino kana makore 70 apera, Jehovha uchashanyira Tire, ipapo richadzokera kumubayiro waro, ndokufeva noushe hwose hwenyika huri pasi pose. Zvarakashambadzira nomubayiro waro zvichava zvitsvene kuna Jehovha. Hazvingachengetwi kana kuvigwa, nokuti zvarakashambadzira zvichava zvavanogara pamberi paJehovha kuti vagute kwazvo, vafuke nguvo dzakanaka. Amen. So kana tikatarisa makore manomwe ari kutaurwa, 70, zvikunzi Tire richadzoserwa. Tisakanganwewo kuti Jerusarema rakadzoserwa mushure mamakore manomwe. Zvakadzoserwa panguva imwe chete here? Hatizive. Asi tiri kutaurirwa kurobwa kwaro kuti richaparadzwa. Zvikanzi zvikepe hazvingafambi nekuti guta reSidhoni rinenge raparara. Tiri kunzwa kunzi yakanga iri nzvimbo yakaburikira, nzvimbo yakanga ine vanhu vakanga vane fuma zhinji nokuda kwekuita sei? Kwekushambadzira. Muri kuona? Vanhu vakanga vane pfuma zhinji yenyika kwete yezvinhu zvaMwari. Vaitofanirwa kudzoka kuna Mwari kuti zvinhu zvavo zvavaibata panyika zvive zvinoita sei? Zvinopuhwa kuna Mwari, kuna Mwari zviri zvitsvene. Ndozviri kutaurwa nenyaya iyi. Mushure mamakore chii? 70. vabva kurobwa nechi neAsiria. Vakaramba ani? Mwari. Chinonetsa ndechekuti Tire rakanga riri guta. I think ranga riri nzvimbo yakanga iri yavana vaAsheri here? Dhani naNaftari pakati pavo ipapo. Nekuti zvinonzi Huramu abva wandanga ndichitaura uya wakanga uri mwana komana wemukadzi waDhani wechiDhani zvichireva kuti wakanga uri werudzi rweIsraeri. Baba vake handichaziva kuti zvinonzi vakanga vari munhu weTire zvichireva kuti panga pane zvichida pane vamwewo vanhu vakanga vauya kuzogara imomo vakanga vasiri vaIsraeri kana kuti vanhu vahedheni vakangogara vachigaramo vasina kubviswa panguva yekupinda kwaJoshua nokugara kwaIsraeri panzvimbo iyoyo. Ndinofunga kuti iguta raAshari, inzvimbo yeumambo hwaAsheri anonzi Asha mwanakomana waJakobho. Ndozvandinofunga izvozvo. Tire rakanga yakabudirira. Zvichikwanisawo kuti kereke iya yatanga ichitaurwa yemukadzi uya yakanga yakabudirira. Yanga iri pane vanhu vane mari, vane hupfumi. Makaenda kui munofanirwa kuendawo kune chi kune zvinotaurwa pamusoro paAsheri naDhani zvichida naNaftariwo. Maropafadzo anopuhwa nababa vavo Jakobho paakanga ofa namaropafadzo anopuhwa naMozisi pawakanga ofa kuti munzwisise kuti maguta iwawo akanga akadii. Maguta oupfumi zvinonzi aiita upfumi hwakanyanya zvikanzi zvaibudamo zvakanga zvakafanirwa namadzimambo. Zvanga zvakafanira kupuhwa zvokudya zvamadzimambo oga. Vaiita zvinhu zvinoshamisa. Vaisanganisa marudzi ose. Yakanga yava sebambazonge nekuti munhu wose aiuya achishambadzira achitengesa vachiuya nezvikepe zvavo vaisikotengesera muTire nemuSidhoni. Nzira yekugungwa. Garariya. Vanhu vachibva Garariya vaienda kugungwa. Vachibva Kapenaumu vachibva kuSea of Galilee vaienda kugungwa kuTire ikokoko. Yaitonzi kugungwa nekuda kwekuti poti yacho yakanga iri hombe. Paiuya zvikepe pakanga pakakura pakanaka. Rakanga riri guta reupfumi. Zvichida Bhabhironi raitosara pasi noupfumi. Nekuti rakanga riri kumhenderekedzo kwegungwa. Kana uchitarira zvakadaro izvi, woendawo kune nyaya yaJaya Mupfumi wonzwa kunzi Jaya Mupfumi akanga achida murayiro. Asi wakanzi tengesa zvaunazvo uye unditevere. Wakaita sei? Wakatadza kukwanisa nokuti wakanga une pfuma huru. At least Jaya Mupfumi waiteerera mirayiro yaMwari. Zvino nemuzanganiswa wakanga uri kuTire, vahedheni vose varimo mumaguta aya, vanhu vaipinda mukereke idzodzo vanofanirwa kunge vakanga vane misoro yakadhanganyika, vakanga vasina humwari, vaingoendawo zvavo kukereke vane mari yakawanda vachiisa mataidzi vachiisa chii vachiisa mari mukereke chinodiwa chese vakanga vane mari yacho asi guta rakanga rakafa mweya weguta wakanga wakafa wakanga wakaora nyika inokwanisa kuora yose zvinoitika izvozvo nokuda kwetsika dzinenge dzichiitika imomo vanenge varashika zvekusadzoreka kwanisa kuti tikuenda kuchechi kunonamata Mwari pasina chavari kuita vari kutozvidza Mwari kutuka chaiko zvekuti dai vakanga vagara zvavo kumba vasingaende kuchechi zvakanga zviri nani. Tanzwa pamusoro peTire neSidhoni. Ngatsvage mumwe muprofita. Tikakwanisa kungoverenga 5 minutes chete tobva taguma. Alright. Tire tinowana chirevo pamusoro pekuparadzwa kweTire. Profita Ezekiel chapter 26 yose. Tozonzwawo mariro pamusoro peTire chapter 28. Chirevo pamusoro peSidhoni chapter 28 zvakare. Unotoshaya kuti woverenga chipi nekuti I think vamwe vaprofita vakuru ava vechidiki ava ana Hosea, ana Amosi, ana Joere vanenge vanotaurawo pamusoro peTire zvakare. Saka ndangokupai hameno kuti ndingakuverengerei papi nditoshaya kuti ndoverenga papi. Okay, ndongokuverengera pamusoro peupfumi hwaro, pamusoro pokuparadzwa kweTire, chapter 26. Zvino negore regumi nerimwe nezuva rokutanga romwedzi, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Mwanakomana womunhu, Tire zvarakati pamusoro peJerusarema, Toko! Raputsika iro raiva suo ramarudzi, roringira kwandiri, zvino ini ndichazadzwazve iro zvaraitwa dongo. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, Tarira, ndine mhaka newe, iwe Tire. Tarira, ndine mhaka newe, iwe Tire. Ndichauyisa marudzi mazhinji kuzorwa naro, kuzorwa newe sezvinouyisa gungwa mafungu aro. Vachaparadza masvingo eTire nokukoromora shongwe dzaro. Ndicharitsvairira tsvairira guruva raro riite soruware rusine chinhu. Richava nzvimbo panonikwa mimbure pakati pegungwa. Nokuti ndakazvitaura ini, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Richava kumarudzi sechinhu chakapambwa. Vakunda varo vari kuruwa vachaurawa nomunondo. Zvino vachaziva kuti ndini Jehovha, nokuti zvanzi naShe Jehovha, Tarirai, ndichawisira Tire Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, mambo wamadzimambo, achibva kurutivi rwokumusoro, ana mabhiza nengoro navatasvi vamabhiza nehondo navanhu vazhinji, iye uchauraya nomunondo vakunda vako vari kuruwa, nokukututira murwi wokurwa newe, nokukusimudzira nhovo yokurwa. Uchamisa zvokugumura pamasvingo ako, uchakoromora shongwe dzako nehugwa, nokuwanda kwamabhiza ake, guruva rawo richakufukidza, masvingo ako achadengenyeka nomubvumo wavatasvi vamabhiza, namakumbo engoro nengoro panguva yaachapinda pamasuo ako, somupindirwe weguta rakakoromorerwa nerusvingo. Uchatsika nzira dzako dzose dzomuguta namahwanda amabhiza ake, uchauraya vanhu vako nomunondo, neshongwe dzinoratidza simba renyu dzichawira pasi. Vachapamba fuma yako nokukutorera zvokushambadzira zvako, vachakoromora masvingo ako nokuparadza dzimba dzako dzinofadza. Vachaisa mabwe ako namatanda ako neguruva rako mukati memvura zhinji. Ndichagumisa manzwi enziyo dzako, kurira kwembira dzako hakungazonzwiki. Ndichakuita ruware rusine chinhu, uchava nzvimbo panonikwa mimbure, hauchazovakwizve, nokuti ini Jehovha ndakazvitaura, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvanzi naShe Jehovha kuTire, Ko, zviwi hazvingadengenyeki here nomubvumo wokuwa kwako, kana vakakuvadzwa vachigomera, kana vanhu vachiurawa mukati mako here? Nenguva iyo machinda ose okugungwa achabhururuka pazvigaro zvavo zvoushe, vachaisa pasi nguvo dzavo, achaburuka pazvigaro zvavo zvoushe, vachaisa pasi nguvo dzavo dzoushe nokubvisa zvokufuka zvavo zvakarukwa. Vachafuka kudedera, vachagara pasi vachingodedera, vachishamiswa pamusoro pako, vachiita mariro pamusoro pako, vachiti kwauri, Haiwa, wakaparadzwa sei iwe wakanga wakagarwa navanhu vaiziva kufamba negungwa, iro guta rakanga rine mbiri, rakanga rine simba pagungwa, iro navanhu varo vaityisa vose vagereko. Zvino zviwi zvichadengenyeka nezuva rokuwa kwako, zvirokwazvo zviwi zviri mugungwa zvichavhunduka nokubviswa kwako. Nokuti zvanzi naShe Jehovha, Nenguva yandichakuita guta dongo, sezvakaita maguta asina vanhu, nenguva yandichauyisa gungwa rakadzika pamusoro pako, ukafukidzwa nemvura zhinji, nenguva iyo ndichakuburusa pamwe chete navanoburukira mugomba, kuvanhu vekare. Ndichakugarisai panzvimbo dziri pasi dzenyika, pakanga pana matongo kare nakare, pamwe chete navanoburukira mugomba, kuti urege kugarwa navanhu. Asi ndichaisa mufaro munyika yavapenyu. Asi iwe ndichakuita chinhu chinotyisa, haungazovipo kunyange ukatsvakwa, haungawanikwi zve nokusingaperi, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Amen. 5 minutes dzedu dzapera. Tichaverenga zvimwe zvinhu. Ndakupai machapter ekuverenga. Chapter 26, chapter 27 pamusoro peTire yakapfuura. Murayiro pamusoro peTire, mariro pamusoro peTire, chapter 28 yose ndiEzekieri uyu anotaura pamusoro peTire. Chapter 27, chapter 28, chapter 26 to 28. Yeah. Saka tichaverenga zvimwe takudzokera zvedu kushoko. Manzwa kuti Tire angaita sei. Saka muri kunzwa pamusoro peTire neSidhoni nokunobva kune kereke ino. Kereke yakafanira kuparadzwa kuti isazovepozve. Zvikanzi mukadzi paakauya kuna Jesu zvikanzi hauna kufanira kundikumbira chinhu iwe nekuti zvakafanirwe chii vana vaIsraeri chete. Zviri kumboreve chii izvozvo? Ngativenge zvakanaka. Zvikanzi wakasimuka ipapo akaenda kunyika yeTire neSidhoni akapinda mumba asingade kuzikanwa nomunhu akakoniwa kuzvivanza. Seiko akanga asingade kuzikanwa? Nekuti mweya yetsvina yaiwanzomushambadzira achibva atadza kuita basa rake raanenge akauyira rekugadzirisa chii? Makereke. Wakungorapa vanhu, wakuita sei? Wakubatiswa mamwe mabasa anenge akasiyana siyana. Iye aida kuti makereke arape vanhu. Vanhu vave nesimba mukati mamakereke ekurapa vanhu. Vanhu vave nesimba mukati memasinagogo okurapa. Asi wakatadza kuzvivanza. Mumwe mweya wetsvina wakamuona zvikanzi mukadzi waiva nomwanasikana muduku wakanga ano mweya wetsvina. Wakati achimunzwa akauya akazviwisira pasi petsoka dzake. Hazvisi kureva kuti mukadzi wakanga wakachena chaizvo, wakanga wakanaka chaizvo mukadzi weSirofenika. Kwete, hazvina kumbotaurwa zvinhu. Zvikanzi asi mwana wake wakanga une mweya wetsvina. Zvikanzi uyu akanga atoita seafa. Uyu mukadzi uyu mukuru zvichida wakanga une mweya wetsvina. But waita kunge une hupenyu. Zvanzi iye mukadzi waiva muGiriki worudzi rwavaSirofenika akaramba achikumbira kwaari kuti abudise mweya wakaipa pamwanasikana wake. Zvanzi aiwa tigadzirisei kereke inofa ndibatsirei ishe wangu kuti mugadzirise mwanasikana wangu. Chinonetsa ndechekuti kana munhu achida kuti mumwe munhu agadziriswe naiye uri kuda kurapwawo. Munoona zvinoita amai kana vane mwana anorwara naivo vanorwarawo vachishingairira vachishupikana vachichema mukati nokunze vachida kuti mwana arapwe. Dai vakanga vasina hanya vaingoregedza mwana achifa. Dai vakanga vasina hanya zvanga zvisina basa vaingoenda vonoviga mwana zvopera vodzoka zvavo voita zvavo zvechibhause vopinda zvavo mumabhawa avo vachifara vachiita sei vachiita zvezvikomba zvavo pasina anovadhisitabha mwana afa. Vakanga vasingatoita hanya kana yekuda kurapisa mwana asi namai ava vaichemawo. Vakanga vane hanya nemwanasikana wavo kuti apone. Vakaenda kuna Jesu vachitsvaga ruponeso. Ivo ndivo pachavo vari kurwara. Muri kuzvinzwa? Mwana ari kurwara, hongu. Asi kurwara kwaita mwana kwaita kuti namai varware zvakanyanya. Zvekupedzisira vatengura vachienda kudzin'anga. Vachienda kumasvikiro, vachienda kune vavuki, vachibvunza kwese kwese nevanotarira zvinhu zvakasiyana siyana, vanobata mishonga yakasiyana. Vakaenda nyangwe nekumachiremba. Vakapedzisira vachizonzwa kunzi haa Jesu wapinda vakati haa regedza tiende kuchechi, tiende kuna Jesu tinobvunza. Vakazvinzwa sei? Hatizivi kuti vakazvinzwa sei, asi vakaziva kuti Jesu unenge uri pano. Handi tinoti unotirapa. Kurapwa kwemwana ndiko kurapwa kwamai. Chagadziswa pamwana chaita kuti amai vaite sei? Vafaranuke. Amai varapwa avo. Okay. Zvanzi wakazviisira pasi petsoka dzake. Zvinonzi mweya wetsvina unokwanisa kunzwa futi pana mweya mutsvene hanti? Uri kure munoremember nyaya yatakataura neyaRigiyoni zvakaitika mugungwa vachienda kunzvimbo yeGerasi nezvakaitika mugungwa vachienda kunzvimbo ipi? YeGenesareti. Munozvirangarira kuti gungwa rakatumbuka tumbuka mweya yetsvina ichirambidza kuti chii? Jesu usvikeko navadzidzi vasvikeko. Zvino uyu wakanzwa wakatoziva kuti auya haa zvikanzi gore rino tinorapwa chete. Hazvinei kuti makereke edu ane mweya yetsvina asi kuna Mwari ndokwatichaenda. Tichava kereke chaidzo chaidzo. Zvino mukadzi waiva muGiriki worudzi rwavaSirofenike akaramba achikumbira kwaari kuti abudise mweya wakaipa pamwanasikana wake. Akati Jesu akati kwaari, Vana ngavatange kuguta, nokuti hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Hanzi vana ngavatange kuguta. Muri kunzwa zviri kutaurwa? Mbwanana chii? Ndodzisiri dziri kunze kwekereke. Dzimwe nguva makereke edu tinongoramba tichida kuti aexpande tisingatarise kuti quality yechechi yacho yakamira sei, kusimba nokutenda kwavanhu varimo kwakaita sei. Tinoexpander kuita mamillions and millions of church members pasina kana one anopona nekuti hakuna kutenda mukati mavo. Kutenda hakuzi kwekungoungana tichiti tiri mukereke, hakuzi kutenda ikoko. Hapana chinomboreva kutenda pazvinhu izvozvo asi kunzi hanzi chingwa chakagadzirirwa vana, vana ngavadye vagutiswe nechingwa ichi. Mozotanga kufunga zvei zvembwanana. Tanga waitira zvakanaka vari mumba mako wozofunga kumwe kwese uku hanti. Tinodaidzwa munzira dzakasiyana. Vamwe vanodaidzwa kunzi vasiye dzimba dzavo nekuti vanhu vari kunze vari important vakakosha kupfuura chii vanhu vari mudzimba dzavo. Asi makanzwa tichitaura nenyaya dzemasabata zvinotaurwa kunzi itira zvakanaka vokwako pazuva resabata usasiye vemhuri yako vana vako vemumba usavasiye mukoma wako nehanzvadzi dzako uvaitire zvakanaka. Sabata zororo unenge uchinzi enda kuvana vako first. Vhiki rese wapedza kushandira chi vamwe chidzokera kumba kwako unogadzirisa zvemba yako musi wesabata. Usasema vemba yako. Munozviwana pana Isaiah 58. Yeah. Isaiah 58 izvozvo izvo zvandiri kutaura izvi zvemasabata izvi. Vana ngavatange kuguta. Zvikanzi iwe unongotarisa okay mwanasikana ka iyo kereke yake chaiyo yaamai ava yakanga yakaguta here? Zvichida yakanga isina kutoguta. Chatadzisa kuti kereke yamai ava isaguta, kereke hombe, chaita kuti mwana oita sei? Anyanye kurwara. Kereke hombe haina kutombosimba asi yave nechi nekamwe kadiki pasi payo kachitevedzere chii kachitodza aniko kana kereke hombe isina kurapwa isina kusimba isina kutenda. Hakuna wainoteedza. Inotongoteedza kurwara kwokuita kereke hombe. Iyo yotoita zvivi zvakanyanyisa kupfuura zvekereke hombe. Ndosaka isusu samadzibaba namadzimai tichifanirwa kushingairira mune zvinhu zvaMwari zvakanyanya. Nekuti vana kana vachingogara vachindiona tichingoenda kumabhawa, tichingoita zvinhu zvisina hunhu, mukadzi ane zvikomba zvake, baba vane zvikomba zvavo, baba vane chii mahure avo, amai vane mamwe mahure avo. Hakuna chakanaka chinobuda pavana ivava. Vana ivava vanofanira kunge vakatoramba vabereki vavo kuti vapone. Zvino musikana anga asina kuramba vabereki vake aida baba amai vake. Amai vake panga pasina. Kana vaihura iye akaita zviri worse. Kana vairoya iye akanyanyisa. Kana vaifamba mudzin'anga vachivuka vachiita zvose izvi zvakaipa iye wakanga akanyanya. Saka zvakange zvakutonzi wakanga watofa. Dzimwe nguva chechi inopedzisira yaita se yaita kana sebhawa. Zvinhu zvinenge zvakungoitika imomo hazvisinei nesu kana kuparidzwa kwaro rinenge risaparidzwe. Vanhu vanenge vakungoita zvimwe zvinhu so zvausinganzwisisi kuti ko chii chiri kumboitika mukati mechechi ino. Zvinhu zvemapipipipi so vachingoita mapipi avo sen'anga dzeEgipita. Amai vaida kurapwa. Amai vakaita zvakanaka mwana aita zvakanaka nekuti amai ndovanoraira mwana. Mbwanana. Mbwanana iduku zvikanzi dzinogara pasi petafura yevana. Mamwe makereke anenge achida kungoramba achipamhidzira achingoexpander chete. Vachingoenda vachingozadza mamembers nemamembers asi pasina chiripo zvinoitika izvozvo. Asi munoziva kuti Kristu kukura kwekereke yake haikure sepiramidhi ka yakatetepera kumusoro yakafara pasi. Inokura iri straight ichienda kudenga. Kana iri square inongoramba iri square kusvikira yasvika kudenga. Maona? Ndotemberi yaMwari. Haina kuita sepiramidhi. Pane chatinodzidzawo papiramidhi. Asi temberi yaKristu isquare. Inongoramba ichikura yakadaro. Iyi yakaita sepiramidhi. Pamunhu 1 panobuda 2, pamunhu 2 panobuda 4, pavanhu 2 apa mumwe achaita 2, mumwe achaita 2 voita 4. Zvongoramba zvichidaro zvichidaro. Yaimhanyira kuexpansion. Yanga isingamhanyire pakuva straight. Pakuita zvinhu zvakarura. Zvikanzi dai munhu wose aikwanisa kungounzawo kwake one kuti atendeuke aziva Mwari zvinhu zvaitifambira zvakanaka. Ini ndakatendeutsa one ndakamusimbisa akaita akatenda ounzawo kake mumwe one anenge achitendawo saiye zvinhu zvaitifambira zvakanaka. Takatedzera piramidhi dzimwe nguva tinorashika tinenge tisina zvatiri kuita. Zvanzi vana ngavatange kuguta nekuti hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akapindura akati kwaari, Hongu Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya pasi petafura zvimedu zvavana. Akati kwaari, Nokuda kweshoko iro, enda, mweya wakaipa wabva pamwanasikana wako. Zviri kutaurwa kunzi chii? Zviri kunzi aiwa, zvavawana izvozvo zvishoma asi vanokwanisa kurarama nazvo. Mbwanana dzikawanawo zvishoma dzinokwanisa kuita sei? Kutsvaga zvimwe zvinodzigutisa. Dzikapota dzichibirira chingwa dzichatendeuka mbwanana. dzikaita savana. Dai zvinzi vana vaigona kutendeuka dai ana mai vavo vakanga vakanaka. Zvino chitarisai zvikanzi imi rapai mwanasikana wangu. Kana marapa mwanasikana wangu mbwanana dzichagutiswa asi neniwo ndicharapwawo. Mukuzviona? Mwanasikana arapwa havachaita sei? Amai vachanaka asi mbwanana dzichagutiswawo. Hakusi kuti ndo meaning chete iripo. Zviri kunzi mbwanana apa mbwanana apa zviri kurehwa vaGiriki vakanga vasiri vaIsraeri. VaIsraeri ndivo vakapihwa zvinhu zvaMwari. Naizvozvo Jesu ari kuti ndakauyira chi kuzoponesa imba yaIsraeri handina kuuyira vamwe vese ava. Zvangoda kufanana nekuti aiwa imi chizomirirai Pauro ndichatumidzira Pauro chi Sauro uya ndichatumidzira Pauro kuti azokutendeutsai azogadzirisa maaffairs enyu iko zvino right now ndiri kungokonzeresa nevana veIsraeri chete. Ndozvakafanana nezviri kutaurwa naKristu. Asi wakazongoti ai iwe unotenda iwe uri mutendi unoda zvinhu zvaMwari naizvozvo poreswa. Wakaporesa mwanasikana wakaporesa namai nembwawo dzakadya dzikaguta dzikaporeswa dzikatenda. Zvanzi akati nokuda kweshoko iro enda mweya wakaipa wabva pamwanasikana wako. Akaenda kumba kwake akawana mwana avete pamubhedha mweya wakaipa wabva. Mwana akarara akazorora. Ava hama tinotenda neshoko rataparidzirwa nhasi. Shoko ratakwanisa kuwana nhasi. Kupfuma kwachechi hazvirevi kuti ndiko kutenda. Upfumi hunodikanwa upfumi hweshoko. Upfumi hwekuita zvinotaurwa mushoko raMwari. Isu sekereke yaKristu Jesu tiri pano kuti tikupei kutenda ikoko. Kwete kungokuparidzai kuti muzive zviri muBhaibheri asi kuti muite. Naizvozvo kana tichiita hwaro uhu tinenge tichida kuti muite. Asi hakuna hwaro hunopfuura mirayiro yaMwari. PaIsraeri zvavakafamba vachibuda mugwenga vakatanga nekupuhwa makomandimendzi ane gumi. Zvikanzi ndini Jehovha Mwari wako wakakubudisa munyika yeEgipita. Usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Zvikanzi usazviitira zvifananidzo zvezvinhu zviri kudenga kumusoro, zviri pasi panyika, zviri kuzasi kwemakumbo. Usazvipfugamira kana kuzvishumira nekuti ndiri Mwari une godo unorova vana nokuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvikira kune rudzi rwechitatu nerwechina. Ndichiitira zvakanaka kune vanondida vanochengeta mirayiro yangu kusvikira kune rudzi rwezviuru zvezana kana zvichinzi marudzi zvikureva mageneration zvikureva chii vana. Magrandchildren, machildren nemagrandchildren. Zvikanzi usareve zita rangu pasina. Jehovha haangakanganwiri munhu unoreva zita rake pasina. Zvikanzi chengetedzai masabata, muzorodze vana venyu nevanasikana venyu. Varandarume nevarandakadzi venyu, muzorodze kunyange nembongoro dzenyu, zvipfuyo zvenyu, nyangwe navaeni vari mukati memasuo enyu, kuti vavandudzwe. Zvikanzi rangarirai makanga muri varanda munyika yeEgipita imi. Naizvozvo chengetedzai masabata angu, muzorodzane, musimbiswe zvakare kuti mubudire mushande mugodzoka makasimba. Asi Sabata tinoziva chimwe chinhu charinoita chakakosha ndekuti tinofanirwa kudzidza shoko raMwari. Hanzi kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agova mazhinji panyika yaunopuhwa naMwari. Nani? NaJehovha Mwari wako. Hakuna kumwe kukudza kwakanaka kunopfuura kukudza Mwari pachake. Mwari ndiye baba vedu, ndiye mai vedu. Takamukudza iye, naisuwo tinofanirwa kudzidzisa vana kuti vakudze Mwari. Tofanirwa kudzidzisa vana tsika dzaMwari, mazviona? Zvinenge zvisina basa kuti vaticharikire vaende vachinodzidza Mwari. Zvinenge zvisina basa kuti vangoziva Mwari vachiticharikira isu. Kwete kunamata vachiti Mwari wamadzibaba edu chakati chakati, Mwari wababa vedu muparidzi anoti, kwete. Ivo vakaziva paMwari pachavo vanongonamata vachienda kuna Jehovha straight. Zvanzi dawo kwako, usauraya, usaba, usapomba, usareverera wokwako nhema kana kumuroverera nenhema. Zvikanzi usapupurira wokwako chii? Nhema. Zvikanzi usachochora imba yowokwako kana kuchiva chimwe chinhu chowokwako. Ndomurayiro inegumi. Aiwa isu hatichengetedze murayiro yegumi ndiyo foundation yekutanga. Ndozvatinoda kuti mugare muchirangarira mazuva ose kuti zvinomboreve chii. Chii chandaita chatyora murayiro yegumi nhasi? Muchizvibhalansisa moga. Kune zvimwe zvakawanda zvamunofanirwa kudzidza zvichakudzidzisai. Zvimwe zvacho hatisati tombotanga kuzvidzidzisa takangohinta chete kuti pane zvinhu zvakadai zviripo. Asi maitirwo azvo munenge musati makuaziva. Nguva iripo tichazviziva tichazviita tichadzidzisana kuti kutenda kwenyu kuzadzikiswe. Kutenda kwenyu kuwedzerwe. Hama vadiwa ndinoti ndatenda nenguva yatawana pazuva rino, pazuva rino reSabata. Madekwana avepo, mipiro yangu ndapedza yamadekwana. Tatotarira nguva yokurara. Imi hama diwa garai zvakanaka. Mwari akuropafadzai. Agove nemi mukati mesabata rake. Agove nemi pose pamunenge muri. Mugamuchire nyasha dzake, mugamuchire dzidziso dzake, mugamuchire inzwi rake rigova pfimbi yenyu mukati memwoyo menyu mugoriita mugova neziva nohungwaru hwokushandisa zivo iyoyo. Ndini muparidzi anoti sarai zvakanaka. Amen.